That is why it is a rule. We should be dropping what it is a rule. And I should be dropping. Amen. Amen.
Mayan kuna miri masungu wa bazwana. Ba wana kudenga kwa fara mchile urure. Batuma wa fara kudenga. Shikanzi satani angaka sungo upenyue. Angaka bata upenyue mume wako. Newe pamoja mume wako. Anzi kunoku. Programa mari. Mutsuka miri pamwenge ichirura mukati wako achikudzira tsitsi. Achikukumbira kuna mwari kuti mara abatsire. Ini ndakuwa namuyamuche ine zvakati taraone kamzvore murumoyo. Ma afsa akutaurwa nemukadzi wake kuti ane ma afsa. Kumune ma asidza akawanda mungu. Mwayamuchena namuri pazvakadaro. Ikatisei Jehovha uchirambira kana zvekutaurwa nemukadzi uyu mudzi wemurume. Shoko ramuyamuchene rubva rataura mandiri richiti. Mutungamiri kutanga kwakaita kurwadza mudumbu mako. Chakatanga kukurwadza mudumbu mako iwe. Wakata wakaita kunzwa kunge une chinhu chaifamba chichitendera right round mudumbu mako kudaizvo. Hongu. Chinhu chichitendera mudumbu mako chete chikanobata panopa guvhu panapa. Obva vachai appetite yekuda kudya. Hongu. Chinhu chanokubata paguvhu kudaizvo waizwa kunge dumbu rako rafufutira kunge razvimba like. Asi ukaribata unonzwa dumbu rako riri soft risina chimwe chinhu. Ndichipiwa namuya muchene pamusoro pechiitiko ichi chaichiitika. Ndikati sei Jehovha muri kundipa chinhu chakadai. Chikati tarisa mwanakomana wamwari uyu ane kudya kwaakaita asi kudya kwaakudya usiku wete. Rega ndikutaure ndichiti. Mutungamiri wakati wakarara nerimwe zuva kana uchiri kuranga uchidya iwe. Asi kudya kwaakaita wakaita nguva ipiwa zvekudya. Ukatambira. Asi kuti udye panguva iyo hauna kudya. Asi dzakaita mhindo nhatu zvichiitika zvinezvi. Asi mazuva rechitatu wakakundikana kuramba ukadya. Tichenderane mumwe wamwari. Mweya muchena akanditi. Zvinotaurira murume kuti hakuna maasidzi mari. Hakuna maausazi mari. Asi ndisatani. Mazuva ranhasi iwe nemukadzi wako. Mweya muchena anditi muteurwe pano nomuprisita kuti wamwe wamwari. Ndapiwa namweya muchena wateurwa nemuprisita. Waenda kumba unoshandisa vhea alfa naomega. Inongomwiwa yavo tsvakira mvea. Ndaunosvika kumba waita mazuva matatu uchimwa mvura iyo inodziya. Akava makapumana, akava makaru matatu. Ndaona waita tsvina inenge yemudziya, yemudziya zvine kambudzi. Mbudzi inoita zvimagodogodo zvetsvina ndizve. Regrana mani. Ndapiwa namweya muchene waita nhongo, usamuitire muchemo. Kana uchingotaka kumwe watadzokera kumba. Kana uine poti wombotora poti wotoshandisa poti. Kuti unatora zvakatirirawo zvinodi mari. Mweya muchena anditi unotora poti wachataka kumwa mvura iyi mangwanani pasina chawati wacha. Ichambokumhanyisa kunorasa mvura ndizvei. Asi rwechishanu chataka kunzwa mudumbu mako kuvhunduka. Wonzwa kuti apa ndakuda kuita zvina. Wotora poti woisa mupoti. Uchiona chishamiso. Ndaona waita mazuva matatu uchiita tsvina iyi ndikaona mako masunungurwa nekuti dzimwe dzinguva unoshoma sosuro kumaradza pamhanzaka zvokuti pakuye kuti kana kuti ugone kuronga chinobvasi kudai nokundikana mutungamiri dzimwe dzinguva unoita ngo unodzwa dzungu uchiona rivari kuchipa dzimwe dzinguva kana uchifamba unoita sekuti unodzwa mafuti usteps anga achikuchevera mumashure so zvoti dzimwe dzinguva unoda kutonga kuzvikore kuti kune munhu ari kunditevera here. Mweya muchena anditi ndisatani akatitevera pakati kunoda kwaupenyu hwani. Ndanoona ndapiwa namweya muchene dora wapiwa pfuma yekuti.
Chamber, Kumbano, Chamber, Sanguazo, Kuzai, Jehovah.